ndine nyaya ndinayo. Pane nyaya dzatingoona mumaWhatsApp gogo yaita so gogo yaita so. Hamuna mabasa ekuita here kugogo? Muri busy kutukana negogo. Gogo yaenda kuteya simuchingwa motisemesa matimboenda munana diplomati muya munoona zvichiitika izvizvi. Diplomati muri kunzwa? Diplomati makazara vanhu vekuharare, makazara vanhu vekumasvingo, matengesa mvira, hapana munhu asingazivi diplomati. But muri busy. Gokwe ukapinda mudiplomati yaya hauwani kana mune 1 munhu anobva kugokwe. But izvezvi muri busy paWhatsApp kunyora type yose yamunoda. Gokwe kwati. But kugokwe chero kukanzara yaita sei ndokwainopedzisira kusvika because toziva zvatinoita manyanya. Gokwe munoratiswa vanhu vegokwe hatikunziviwo muratite sei? But vanhu vari kuita zvamungovaziva vanhu vemumasvingo nevanhu vekuharare. Kana musingazivi basa retumakombiyuta twenyuka titengesei kana kuti tsvage tukombiyuta netunyaya tokunyora asi zvinaope mbiri. Kana usina mbiri hauna mbiri, haiunziwe nekushora kana kushora gokwe. Zvandiko ndakati namba 1 kunyora pamaWhatsApp kuti gokwe yakasara nayadi muri kutozvineka. Gokwe ndo inotori neyose aiziva kune vanoita izvo muchakasara. Saka imhara masiyana nekunyorana negokwe. Gokwe totori tafu kuno, totori bosingaite. Tombozitaura here pamunodiwa nevarume Friday chete. Unongotsvaga Friday kana Saturday, Sunday watoramba. Ndevekugokwe vanoitwa izvo ndimi muri kungovatwa Friday Sunday warambwa uchina murume. But vegokwe vane varume vakagara dzimba dzavo. Ende ndokune mabhebhi ane simba rakanyanya. Hatidi zvozvo kuitika. Ruori